We want to make sure that Zimbabweans have equal access to education. In that regard, primary education from grade 1 to grade 7 must be provided completely free. Those students who are good in class but find themselves with the parents who can't afford shall be given bursaries and scholarships to complete their education. Chechipiri chatoda kugadzirisa inyaya dzemabasa. Vana vari kupedza maform 4, mauniversity, maform 6 nemacolleges, asi hakuna mabasa. Naizvozvo isu seMDC tiri kuti vanhu vane mari dzavo vari kunze kwenyika ngavaunze mari yavo muZimbabwe. Maindustry avhurwe, migodhi ivhurwe, municipality ishande zvakanaka, uye mafarms afambe zvakanaka, masupermarket avhurwe, vana vedu vawane mabasa. We are there for full employment.